Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Ruodzi wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera wekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Ruodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Musati mapinda muchidzidzo mufundisi. Yes, sir. Zvakanaka kuti tizivise vateereri vanoda kubatsira kuti chirongwa ichi chirambe chiri pamhepo. The Second Coming of Christ program ine yane bila code yamunogona kuisa rubatsiro rwenyu. Saka ndakudeedzera code yachona munogona kuinyora pasi kuitira kuti kana muine rubatsiro rwamunoda kupa kuti chirongwa chirambe chiri pamhepo munoshandisa bila code iyoyo. Inotiyo *151 *2 *5 *347 681 amount hash. Saka inobva yaburitsa kuti uruda kuendesa papi pacho. Unosarudza pakanzi donation. Kana wasarudza pakanzi donation inobva yabvunza futi kuti assembly. Iwe hauzonyore assembly, unonyora zita rako. Ndichadzokorera zvakare. *151 *2 *5 347 681 amount hash. Yobva yanyora kuti unoda papi pacho. Sarudza pakanzi donation. Yobva yanonyora futi pamberi kuti unopindira paassembly ipi. Iwe haunyore zita raassembly, unonyora zita rako ipapo. Wobva wasenda. Inobva yaburitsa kuti The Second Coming of Christ. Woisa pini yako. Thank you so much. Pastor, titungamirei mudzidzisi. Tinoda kutenda mufundisi. Nhasi tine musoro wenyaya unoti Mwari anovenga kunovhunzira. Mwari anovenga kunovhunzira. Tikona kuita zvekutsinzinyira Caston. Wanetswa neuro. Hatifambe muno. Alright. Regai timbotarisa muenzaniso yevanhu vakaenda kunovhunzira. Chinonzi kunovhunzira ivara rechikaranga rinowanzoshandiswa kana vanhu vaine zvavari kutadza kunzwisisa mukurarama. Okay. Zvavanoda mamwe masimba asiri evanhu kuti avatsanangurire nekuvajekesera. Okay. Zvakadai sekuenda kun'anga, alright, kumaprofita, okay, kuvavuki, okay, nekumidzimu kana kuti kumashai. Okay. Right. Handei pana 2 Kings chapter 1 verse ya 2 kuenda pa 4. Madzimambo echipiri chapter 1 verse ya 2 kusvika pa 4. Zvino Ahazia wakanga awira pasi nepahwindi yekamuri yake yekumusoro yaiva paSamaria. Akarwara, akatuma nhume akati kwavari, endai munobvunza Bhaari-Zebhabhi mwari weEkroni kana ndichapora pakurwara uku. Asi mutumwa waJehovha akati kuna Eria muTishibhi, simuka undosongana nenhume dzamambo weSamaria. Uti kwavari, asi hapana mwari here pakati pavaIsraeri zvomondobvunza Bhaari-Zebhabhi mwari weEkroni. Naizvozvo zvanzi naJehovha,
haungaburukezve pamubhedha wawakwira, asi zviro kwazvo uchafa. Eria akabva. Right. Mambo wekwaIsraeri akadonha muupstairs nepawindo. Yes. Ndobva akuvara achirwara, akutuma vanhu kunovhunza kun'anga kuti ndichapona here. Unoziva kuti munhu akuvara ka pane marapirwo emaronda ekukuvara ekutyoka. Hapana kana zvemweya zviri papo. Atsvedza adonha. Asi ndo paanotuma vanhu kunovhunza kun'anga. Saka Mwari akabva amugumbukira ndobva atuma Erisha. Zvikanzi enda unomuudza kuti nekuda kwekuvhunzira kwawaita uku, ini ndiripo saMwari, hauchapona, wakutofa. Saka chakabhuwa Mwari kuenda kunobvunza uku. Kunovhunzira ikoko ndo kwakabhuwa Mwari. Tichaona kuti mukuenderera mberi kwechidzidzo chedu, tichaona kuti nemhaka yei Mwari achishatirwa, achivenga kuvhunzira. Asi rega timbotarisa mienzaniso yevakavhunzira. Because muenzaniso wamatanga nawo ndipe henyu umwe muenzaniso. Matanga nenyaya iri kutonetsa vanhu inotovatuma kunovhunzira. Munhu akadonha mungoro chaimo anoda unobvunzira kuti sei ndadonha. Paita accident, mota dzarovana. Umwe anga akatodhakwa, vanhu vanoda kunovhunzira kuti sei paita accident. Pati kuti vangoti hazvakonzerwa nadhiraivha uyo anga akadhakwa aiwa. Alright. Madzimambo ekutanga 21. Vhesi ya 20 kuenda pa26. Madzimambo ekutanga 21 vhesi ya 20. Ahabhu akati kuna Eria, wandiwana iwe muvengi wangu here? Akapindura akati, ndakuwana nekuti wakazvitengesa kuti uite zvakaipa pamberi paJehovha. Tarira, ndichauyisa zvakaipa pamusoro pako. Ndichakutsvaira chose ubve, ndichaparadza vanakomana vose vaAhabhu, vaduku nevakuru kuvaIsraeri. Imba yako ndichaita seimba yaJerobhoamu mwanakomana waNebhati, neimba yaBhaasha mwanakomana waAhija, nemhaka yekuti wakanditsamwisa iwe ukatadzisa Israeri. Uye Jehovha akataura pamusoro paIzebheri akati, imbwa dzichadya Izebheri parusvingo rweJezieri. Ani nani waAhabhu anofira muguta achadyiwa nembwa, ani nani anofira kusango achadyiwa neshiri dzekudenga. Asi hakuna munhu wakafanana naAhabhu, wakazvitengesa kuti aite zvakaipa pamberi paJehovha, achikurudzirwa naEzebheri mukadzi wake. Akaita zvakanyangadza kwazvo, nekuti wakatera zvifananidzo netsika dzose dzevaAmori, ivo vekenge vadzingwa naJehovha pamberi pevana vaIsraeri. Uri kuona panapa pari kubuda kunzi Ahabhu aikuzwa nemukadzi wake Jezebheri. Because mukadzi wake kumusha kwaakaberekerwa vainamata mashai. Vainamata zvifananidzo. Saka pakamuroora akauya netsika dzokumba kwavo. Zvekuti pakutoperekwa kwaakaita, akatoperekwa aine vamwe vaiva vaprista vaishanda mutemberi dzemashai. Ndo vaakauya navo setimu yake. Ndobva vatosweyiswa papayroll yestate vachitobhadharwa nehurumende kwaIsraeri. Saka izvozvo zvakasvota Mwari kararamiro kaAhabhu. Zvakashatirisa Mwari. Ndosaka Mwari akuti ndichatsvaira rudzi rwako kurwubvisa rwese kuti pasare pasina kana one anomirira imba yekwaAhabhu. Saka manamatiro ekuenda kunonamata zvifananidzo nekunonamata mashai anosvota Mwari. But manamatiro anosvota ani pastor? Osvota iwewe here aroora mukadzi uyu, kana kuti Mwari aifanira kungosvotwa naJezebheri bedzi? Dai Jezebheri akangoita tsika idzodzo ari ega. Zvino apa nekudawo kuti vaakugara pamwe chete, akakurudzira murume wake kupindawo mutsika dzimwe chete idzodzo. Ndosaka Mwari vaakutuma muranda wavo kunoadhiresa Ahabhu. Asi vari kubva vataura kuti waikuzwa naJezebheri, saka muchadyiwa nembwa, vafira kusango vachidyiwa neshiri. Nekuda kwezvamurita, nekuti muri kundisvotesa, inzwa uone zvakaitika. Yes. Kana ukangoperekedza, because imi mutara zviri zvanaJezebheri, indi utofunga nhasi kuti wobva wangoendwawo newako iwe hauite zvekubvunzira, but kwangonzi vakomana vese tiri kuenda. Ndopandiri kubvunza kuti watoa here pakuita kunge watsamwisa Mwari? Anenge ati vakomana vese tiri kuenda ndiani? Tomboti ndibaba. Vobva vatitora isu vakomana vese toenda. Nenuwo ndatoa here pakunge ndaita kunge ndatsamwisa Mwari? Unodzosera vanhu kuchidzidzo chiya chatakaita nguva yapera chekuti kunamata hakudi mbwende.
because iwo pauri kunzi nababa handei chauri kuendera uri kuti ndibaba vemusha ko Mwari wemhuri yese ari kuti kudii. Saka unofanira kupatsanura manje kuti baba vati hande, Mwari ari kuti musaende, saka woteerera upi. Alright, Pastor. Anditika. Hande pana madzimambo ekutanga 22 vhesi ya5 kuenda pa8 nevhesi 13 na14. Vhesi ya5 kuenda pa8 ya 1 Kings chapter 22. Right. Jehoshaphat akati kuna mambo waIsraeri, dombobvunza hako shoko raJehovha nhasi. Zvino mambo waIsraeri akaunganidza vaprofita vanenge varume vaive 400. Akati kwavari, ndiende kunorwa Ramoti Giriati here kana ndirege? Ivo vakati, endai, nekuti Ishe uchariisa mumaoko amambo. Asi Jehoshaphat akati, hakuchina mumwe muprofita waJehovha pano here, timubvunze. Mambo waIsraeri akati kuna Jehoshaphat, mumwe murume uchiko, Mikaya mwanakomana waImura, watingabvunza kuda kwaJehovha naye, asi ini ndinomuvenga, nekuti haaprofite zvakanaka pamusoro pangu asi zvakaipa. Jehoshaphat akati, mambo ngaarege kudaro. Vhesi 13 na14. Vhesi 13 na14. Zvino nhume yakanga yandodana Mikaya yakataura kwaari ikati, tarirai mashoko evaprofita ese anobvumirana, achitaura zvakanaka kuna mambo. Zvino ndokumbira kuti shoko renyu rive seshoko remumwe wavo, mutaurewo zvakanaka. Ipapo Mikaya akati, naJehovha mupenyu, izvo zvinorehwa naJehovha kwandiri ndizvo zvandichataura. Uri kuona panapa pane hondo irida kuitika. Yes. Varida kunorwira miganhu yeminda kuRamoti Gireadhi. But ndi7 na7 vari ndivana mukurungai vari kutaurirana. Yes. Jehoshaphat obva ati nyaya yamakuda kupinda mairi hombe. Bvunzai Mwari. But Ahabhu zveshuwa shungu dzekuda kuziva kuti zvichanofamba sei anadzo. Asi haasuda kuudzwa zvinodiwa naMwari. Saka anobva aenda kunobvunza vaprofita venhema. Anzi kwakadedzwa 400. Vese vakati endai. Asi Jehoshaphat anyatsoona kaprofita rekawakomana kane kubiridzira mukati. Unoziva kuti kana uri mwana waMwari ka unonyatsozoona kuti pane iri kutambuka panapa. Ndobva ati hakuna here muprofita waMwari chaiye watingabvunze. Zvikanzi naAhabhu kuna Mikaya asi ndinomuvenga. Because Mikaya pese dzaitomuziva kuti anotaura zvinobva kuna Mwari. Pese paanoprofita hapana zvaanomboti tiprofita zviri kusaidi kwangu. Angaprofite sei zviri kusaidi kwako iwe uchipesana nezvinodiwa naMwari. Zvikanzi aiwa mudeedze. Ndobva anodeedzwa. Ari munzira vakomana vaya vanga vatumwa zvikanzi vamwe vese vataura panapa vataura zviri kudiwa namambo. Uye anga anomudeedza. Uye akati kune zviri kudiwa namambo ka nezviri kudiwa naMwari. Ini ndichataura zviri kudiwa naMwari. Andiri kuona zvakaita saka ndobva anosvika. Asvika manje chiverengai kubva pavhesi 19 kuenda pa23 ya 1 Kings 22. Mikaya anoti kudii? Mikaya akati, zvinochinzwa ishoko raJehovha. Ndakaona Jehovha agere pachigaro chake cheushe nehondo dzose dzekudenga dzimire naye, kurudyi rwake nekuruboshwe rwake. Ipapo Jehovha akati, ndianiko uchandonyengera Ahabhu aende andourawa paRamoti Gireadhi? Zvino mumwe akati zvokuti, mumwezve akati zvekuti. Zvino mweya ukabuda ukamira pamberi paJehovha ukati, ini ndichanomunyengera. Jehovha akati kwaari, neiko? Iwo ukati, ndichaenda, ndichava mweya wenhema mumuromo yevaprofita vake vose. Iye akati, iwe ndiwe uchanomunyengera, uchakundawo, enda hako undoita saizvozvo. Naizvozvo zvinotarirai, Jehovha wakaisa mweya wenhema mumuromo yevaprofita venyu ava vose. Asi Jehovha wakataura zvakaipa pamusoro penyu. Saka Mikaya akuti kuna mambo, kudenga ndaratidzwa Mwari akagara ari pachigaro nengirozi dziripo. Yes. Asi vari kuti Ahabhu anetsa. Zviri nani achifa hake, nyika irerukirwe, vatadzi vakamuke. Ndonyaya yekutaurwa kudenga. Zvikanzi asi ndachienda kunofira kuRamoti Gireadhi. Kudenga vanotoronga kuti kana achifa ndafire kwakati. Saka mubvunzo wangu wakuti oenda sei kuRamoti Gireadhi? Mvangiro dzambotaura zvakasiyana siyana. One ndobva yazoti kuti aende kuRamoti Gireadhi ka totoshanda nevaprofita venhema vaanofarira. Hakusi kuti Mwari anouya kuvaprofita venhema oti nyebai makadai aiwa. Asi anoregera uchinonyengerwa ndando kwaunofarira. Saka Mwari zvanzi Mwari ati akuregerai kuti munyengerwe nevaprofita venyu venhema kuti munopararira kuRamoti Gireadhi. Handiti wazviona? Saka ndobva aenda. Saka Mwari anovenga vanhu vanondobvunzira. Ndonyaya iri kubuda.
Saka Ahabhu nekuti azvimisira kuti ndo upenyu hwandakuda, Mwari ati chisiyai zvakadaro, chiregai afe zvake, ari kuramba kukorekitika. Regai tione umwe munhu futi akapinda munyaya idzodzo. Saka Ahabhu apa akabva anofa ka? Ndo kwaakanofira kuonda. Saka mukuti here nyaya idzi dzinourayisa pastor? Dzinourayisa, dzinourayisa. Ende Mwari pane paanozongoti chiregerai zviende zvakadaro. Because uye akadonha nepawindo ndo kwaakanofira. Akabva afa. Uyu Ahabhu Mwari akuti chiregai zviparare, kwaari kundobvunzira ikoko regai. Wakamboona kuti kana uchienda kuri kurambidzwa naMwari, kazhinji kacho unonotaurirwa zvinokukurudzira kuita zvisiri kudiwa naMwari. Pamwe paunonzwa munhu achinzi business renyu kuti ribudirire motouraya munhu, mozanganisa nemishonga yebusiness. Andiri kuona Mwari ari kurega uchidonyengerwa ikoko kuti ubva waita wese pakumusvotesa, ubva waparara pasina nyasha. Madzimambo ekutanga 11 pavhesi ya4 ne29 kuenda pa31. Madzimambo ekutanga 11 vhesi ya4. Nekuti Soromoni wakati akwegura, vakadzi vake vakatsausa mwoyo wake kuti atevere vamwe vaMwari. Mwoyo wake hauna kuzova wakarurama kwazvo kuna Jehovha Mwari wake, sezvenge zvakaita mwoyo waDhavhidhi baba wake. Vhesi 29. Zvino panguva iyo Jerobhoamu akati achibuda Jerusarema, muprofita Ahija muShiro akasongana naye panzira. Zvino Ahija wakanga akafuka nguo itsva, ivo vakanga vari vaviri voga kusango. Ahija akabata nguo itsva yaakafuka, akaibvarura, akaita mapanda ane 12. Akati kuna Jerobhoamu, chizvitorera mapanda ane 10, nekuti zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, tarira ndinovharura ushe ndihubvise kuna Soromoni, ndikupe marudzi ane 10. Asi iwe uchava norudzi rumwe nokuda kwaDhavhidhi muranda wangu, uye nekuda kweJerusarema guta randakatsaura kumarudzi ose aIsraeri. Nekuti wakandirasha akanamata kuna Ashtoreti, mwarikadzi wevaZidhoni, naKemoshi, mwari wevaMoabhi, naMikomi, mwari wevaAmoni. Havana kufamba panzira dzangu, nekuita zvakarurama pamberi pangu, nekuchengeta mitemo yangu sezvandakatonga, sezvakaita Dhavhidhi baba vake. Saka Mwari akuti Soromoni aenda kunonamata Mashai, achikonzerwa nevakadzi vaakaroora vechihedheni. Saka nekuda kwaizvozvo ndatsemura ushe hwake into 12, asi iwewe ndakupa 10 out of 12. Andikuona. Saka Mwari anotsamwiswa nevanhu vanoenda kunonamata nekunofunzira Mashai. Apa akatsemura umambo. Saka nhasi muri kutini. Saka Mwari anogona hakuchengetedze, ringaa bhizinesi, hungaa hukuru hwawinawo, hauchengetedzwe. Mwari anokufuratira, okusiya wawega. Because vanhu vanoenda kuti ave mutungamiriri pakambani, anoda kunotsvaka n'anga, anoda kuenda kunovhunzira. Saka Mwari anozokusiya wawega, masimba ako oreruka nekuti Mwari afuratira. Bereka timbonzwa kambo tiguya tenda. Rambai muri pachirongwa vateereri, Mwari anovenga kunobvunzira. Jivomba na Jesu nyangwe zorema, imara kutiro otungamira, chiwicha nibata miezo ya wada. Jivomba na Jesu, chiro na Jesu, shika muzira, ramba wakatungira. Uchifamba na mponesi, okutungamira munzira.
najesu shinga munzira ramba wakatsungira uchifambana ponesi okutungamira munzira najesu shinga munzira ramba wakatsungira uchifambana ponesi okutungamira munzira. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu nemusoro wenyaya unoti Mwari anovenga kunovhunzira. Taona mienzaniso yevanhu vakaenda kunovhunzira. Madzimambo vamwe Mwari aibva atoregera vachifa nekuda kwaizvozvo, achitsamira vamwe zvekuti umambo hwake hwamambo aenda kunovhunzira hwaibva hwabvaruka kureva kuti ukada kuumbiridza zvauri nezvauinazvo kuburikidza nekuenda kunoita zvemashai, kuita zvemidzimu, kuenda kun'anga, kuenda kuvavuki, kuenda kuvaprofita venhema, unotsamwisa Mwari zvakadaro zvekuti anorerutsa zvauinazvo, anorerutsa pauri, anokamura, anobvisa protection pauri, wosara wareruka zvokutungamirira mukunoparara. Yes. Nemhaka yei Mwari achitsamwiswa zvakadaro? Okay. 1 Vakorinde 10 vhesi ya 20. 1 Corinthians 10 verse 20. Kwete, asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayiri Mwari, asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Saka Mwari ari kuti panoenda vanhu kunovhunzira, wakambona kuti kana vanhu vachienda kunovhunzira, Yes. panenge paita urwere, kana kuti paita ndufu, kana kuti pangoita chimwe chinhu chanetsa chokuti munhu haasi kunyatsonzwisisa kuti ramangwana richabuda rakaita sei. Yes. Ndo panoenda vanhu kunovhunzira. Saka Mwari ari kuti vanhu pavanoenda kunovhunzira havasi kunovhunza Mwari, asi vari kunovhunza mweya yakaipa. Ndosaka Mwari achizotsamwa. Ndopabata. Ndo pane nyaya ipapo. Ende kana kuda kuona kwakatangira zvinhu izvi kaizvi kuEden, ande toverenga pana Genesis 3 kwakatangira nyaya idzodzidzi. Genesis 3 verse 1. Vhesi ya 4 nevhesi 13. Genesis 3 verse ya 4. Nyoka ikati kumukadzi, haungafe zviro kwazvo. Verse 13. Jehovha Mwari akati kumukadzi, chinyiko icho chawaita? Mukadzi akati, nyoka yakandinyengera ndikadya. Saka panapa chii chiri kubuda? Evha aifamba achipfuura nekumuti uyo wakanga wanzi naMwari musadye. Mupfungwa make aiti, pati Mwari anotirambidzirei kudya muti uyu nemanakiro awakaita. Achiri mupfungwa idzodzo manje ndobva Satani agara panyoka. Nyoka ichibva yasvikirwa ndobva yataura. Dzokorai mati? Satani akauya ndobva agara panyoka. Yes. Nyoka yave svikiro, yasvikirwa naSatani ndobva yataura. Alright. Okay. Ndo zvakaitika manje. Nyoka yakatoitwa sesvikiro. Okay. Saka nyoka ndo svikiro rekutanga mupasi rineri. Akasvika pairi ndiSatani. Hakuna munhu ekenga ati zvinosvika pamasvikiro. Imwe yakaipa. Alright. Hande pana Vakorinde vechipiri 11. Vesi. Kana munhu achinzi asvikirwa, mweya uri kusvika paari hausi kubva kuna Mwari. Ndo zvinhu zvofanira kugara zvakajeka izvozvo. 2 Vakorinde 11 vhesi ya 3 toverenga 13 kuenda pa15. Vhesi ya 3. Asi ndinotya kuti senyoka yakanyengera Ivhi nemanayo, zvimwe saizvozvo ndangariro dzenyu dzingasvibiswe, dzitsauke pakururama nokuchena kwomwoyo kuri muna Kristu. Vhesi 13 kusvika pa15. Nekuti vakadaro vaapostora venhema. Nokuti vakadaro. Alright. Nekuti vakadaro vaapostora venhema. Right. Vanobata nekunyengera. Vanozvishandura vachizviita vaapostora vaKristu. Naizvozvo hazvishamise nekuti kunyange naSataniwo anozvishandura achizviita semutumwa wechiedza. Naizvozvo hachisi chinhu chikuru kana vashumiri vake vachizvishandurawo vachizviita sevashumiri vokururama,
kuguma kwavo kuchava sezvavakabata. Saka panapa pari kubuda imwe pfungwa yakadai, Yes. kuti vanhu pavanoenda kunobvunzira, kungaa kung'anga, kumashai, kumasvikiro, kumidzimu, vari kunobvunza hauzi mweya unobva kuna Mwari. Bhaibheri riri kuti vanenge vachinobvunzira kumweya yakaipa. But panapa Bhaibheri rakuisa pachena kuti kunyengerwa kwakaita Ivhika akanyengerwa naSatani, asi asvikira panyoka. Saka nhasi unoyu vanhu vanogona kunyengerwa futi naSatani, asi havasi kunyengerwa kumashai bedzi, nekumidzimu bedzi, nekung'anga bedzi. Hanzi vanogona kutonyengerwa nevamwe vanouya vachiti tiri maapostori vaKristu. Saka pastor ndiri kukunzwai zvakanaka here. Ivha akanyengerwa nenyoka. Right. NdiSatani anga agara panyoka. Right. Nyoka ikaita svikiro. Right. Ndobva ataura naIvha. Right. Handitika. Saka zvine izvi Bhaibheri rabva rati ndinotya kuti pamwe muri kuramba muchitsotswa zvakadaro. Right. Saka chaakuitika muri kuti vanozviti vamwe vaya mapostora venhema. Right. Anenge asvika pavari. Anenge uri mweya wakaipa. Right. Ndotaura kuvanhu. Saka Bhaibheri riri kubudisa pachena kuti hamutsotswe kung'anga bedzi nekumashai nekumidzimu. Munogona kutotsotswa muchinamata. Satani umwe chete ndiye anenge achikunyengerai. But anogona kuuya hanzi ari muchimiro chevamwe anoti tiri vapostori vaKristu. Handiti wazvoonaka? Osvikira pavari. Kuti agone kutitsotsa. Okay. Saka mabasa avanoita manje chivavariro yacho ndeye kunyengera. Hapana chimwe. Saka ngatinzwisisei vateereri kuti maybe tanga waverenga zvakazarurwa 12 pavhesi 9. Zvakazarurwa 12 vhesi 9. Zvino nyoka huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diabhros, naSatani munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Saka hanzi Satani basa rake nderekunyengera vanhu. Saka pekutanga waakatanga kunyengera ndiEvha, asi akamunyengera ari pai? Akamunyengera ari panyoka. Ari munyoka. Apo ndapabata. Wapabataka. Saka nhasi uno tabva tanze kuna vaKorinde, vanhu pavanoenda kutsika dzechihedheni dzakaita sekung'anga, kumidzimu nemashai, wavari kunovhunza, wavari kunotaura naye mweya yakaipa. Iya yasvika pamunhu yakunzi svikiro. Asi kunyengera kwacho kuri papi? Vanenge vachinzi ihama yenyu yakafa. Iri kutaura izvi chasvika isi hama yakafa. NdiSatani nemweya nengerozi dzakaita sei dzaakapanduka nadzo. Handiti wapabataka? Asi zviri kunzi manje kunyengera uko hakugumire kumashai bedzi, kwauyewo kuchechi. Kwakatangira panyoka, kwakusina munhu anga ati afa. Satani ndobva abva asiya anyeba kuti hamufe zveshuwa shuwa, kuti kana akuzodzoka muzita revakafa muchiti ndevakafa, asi ariye. But ari kuona manje kuti kune vamwe vachenjera vasingachaendi kune zvemashai, anovatera kuchechi. Anouya manje muzita revamwe vanoti tiri vaapostora vaKristu, asi mweya uri kushanda uri pamusoro pavo ndewaSatani nengerozi dzake. Saka kunyengera kuripo. Handiti wazvoonaka? Saka vanhu vanogona kunyengerwa kumashai, vanogona kunyengerwa kumidzimu, vanogona kunyengerwa kung'anga, vanogona kunyengerwa kumapostori, vanogona kunyengerwa kuvavuki. Handiti wazvoonaka? Saka kwese ikokoko Satani anenge achienda, chaari kutsvaka kunyengera bedzi. Pajekaka. Rega tinoona muenzaniso mumwe uda kutaura. Ndanchida kuti paanenge achisvika kuvavuki, vapostora, vaprofita venhema, ng'anga nemasvikiro, mweya wakaipa ndowasvika. Urida kutaura nevanhu. But aim kuri kutsotsa vanhu. Apo ndapabata. Saka chiri kuita kuti Mwari azovenga kubvunzira. Ari kuziva kuti muri kubvunzira mweya yakaipa. Wamuri kunobvunza wacho, wamuri kunotaurirana naye. Pane problem naye. Ipapo ndopane dambudziko racho. Ko zvekuti dzimwe nguva ukabvunzira munoudzwa zvinhu zvechokwadi, haisi nyaya iyoyo. Aiwa, haisi nyaya, because zvechokwadi munotoudzwa. But chiri kubhowa ndechekuti sosi munhu chiri kukuudzai mweya wakaipa. Pamwe motoudzwa zvinotoitika, zvinotoraramika mumazuva iwayo, asi vavariro
ndeyekuti muri kuenda kunofa. Because unoziva wakamboona huku dzinochengeterwa kuurayiwa dziya dzemabhuroira hadzifidwe nepoison, dzinotofidwa nechikafu chaicho chaicho chinotoburitsa mari. Asi zviri kuitirwa kuti dzikurumidze kunourayiwa. Andozvona. Saka Satani kana achiuya kuzonyenga wapabata. Handei pana Samueri wokutanga 28 pavhesi ya3 tigoverenga vhesi 6 tozoverenga 7 tozoverenga 11 tigoverenga 13 na14 unoti ukativerenga imwe ombomira. 1 Samuel 28 verse 3. Samueri zvino akanga afa, vaIsraeri vakanga vamuchema, vamuviga paRama imo muguta rake. Sauro akanga abvisa panyika masvikiro nevavuki. Saka Samueri aive muprofita waMwari. Akafa. Ndibatsirei nyaya iyi. Inogara ichibvunzwa nevateereri. Maite henyu tine mavhesi akadai kondinyaya yenyu. Ndofunga vanosibvunza nyaya iyoyi vakateerera. Samueri afaka muprofita waMwari. Yes. Ndobva avigwa paRama. Chii chakaitika vhesi 6. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura kunyange pakurota kana neurimi kana navaprofita. Saka Mwari ane nzira nhatu dzaaitaura nevana vake. Aigona kutumira meseji kuhope, kana kuti aishandisa inonzi urimi netumini. Yaive nzira yekuti kana zviri kudiwa naMwari zvirizvo zviri kuitika kuno kudivi uku kwaipenya. Kana zvisiri kudiwa kudivi reruboshwe kwaita rima. Saka ndo urimu netumini. Saka Mwari akaramba kutaura naSauro nenzira iyoyo. Kana kushandisa vaprofita, Mwari akaramba kutuma vaprofita wake kunotaura naSauro. Asi kwamuka hondo. Saka avhundutswa nehondo, Mwari aramba kutaura naye. Vhesi 7 chii chakaitwa naSauro. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvagirei mukadzi anosvikirwa ndiende kwaari ndinomubvunza iye. Varanda vake vakati kwaari, tarirai kune mukadzi anosvikirwa paEndori. Sauro achibva ati Mwari ari kuramba kutaura neni nenzira dzese dzaanosishandisa. Saka ndoita sei? Bheta ndiende kumasvikiro. Mirai musati maenda ipapo pasi. Ndozvati Sauro aisazviziva. But mukudzidza kwataita paari kuti nditsvakirei munhu anosvikirwa. Ndizvo zvoka kuti chinosvika chiya mweya wakaipa. Mukudzidza kwataita. But iye aingozva kuti hameno zvinoitika pano anosvikira. But chidzidzo chikuisa pachena kuti in other words aiti nditsvagirei munhu wekuti mweya yakaipa inosvikotaura through iye. Because mweya waMwari hauchatauri neni. Saka chaakutotaura apa ka haasi Mwari. Saka kumasvikiro kunofanira kuendwa nemunhu anonyatsouri neidi rekuti inini Mwari akawengana netsika neunhu hwangu zvekuti hataure neni. Chiendako kumasvikiro. Aiwa musabva madaro kune munhu here angabva anyatzobheja kuti nini kaitiro kangu. Because Sauro ndiye ari kutodhikireka pano. Mwari aramba kutaura neni. Nenzira dzese dzinoshandiswa naMwari kutaura nevanhu vake. Kureva kuti mweya waMwari hauchisimo pandiri. Saka bheta ndiende hangu kumasvikiro. But mukadaroka munoita kuti vanhu vagutsikane kuti ine situation yaarika abva ati kuti chokwadi ndakabvira kare kutsanya ini Mwari haasi kundipindura saka ndakuenda kuauki. But unofanira kuenda uchiziva kuti handina Mwari mune zvandiri kuita. Oibva watoziva kuti wasendeka zvaMwari. Vhesi 11. Vhesi 11. Zvino mukadzi akati ndokukwidzira aniko? Akati ndikwidzire Samueri. Now panapa uri kuona kuti Samueri aive muprofita waMwari. Asi akuenda apa akunonzi ndokudaidzira Samueri. Chimwe chinhu chiri kuburiswa pachena nendima iyi ndechekuti pakafa munhu waMwari mukaona achinzi aonekwa haasiri iye adzoka. Ameno zvatoita. Yatoo mweya yakaipa. Because akafa haadzoke. Saka ukaona muchienda kune imwe nzvimbo, kungaa kumuprofita kana kusvikiro kana kun'anga, muchinonzi hama yenyu yainamata yakafa, muidedzerwa yodzoka, haasiri iye auya. Pane zvatotambika ipapo zvemweya. Pane kutotsotswa kuri kuitika ipapo. Handiti mapaonaka. Vhesi 13 na 14. Mambo akati kwaari, usatya hako, asi unooneiko? Mukadzi akati kuna Sauro, ndinoona mudzimu unokwira uchibuda panyika. Akati kwaari, wakadiniko? Akati kune mutana anokwira akafuka nguo. Sauro akaziva kuti ndiye Samueri. Akakotamira pasi nechiso chake akanamata kwaari. Saka panapa akubvunza zvikanzi pane mweya uri kuuya. Zvikanzi wakaita sei? Zvikanzi mweya uyu uri kuuya uri muchimiro chemunhu, muchimiro chaSamueri.
muprofita anga akafa. Okay. Saka mweya yakaipa, sekudzidza kwatakamboita kumashure, inogona, ine simba rekugona kutora chimiro chemunhu akafa kana mupenyu. Saka ukaona makuenda pane imwe nzvimbo, pamunonodaidzirwa hama yenyu yakafa, youya, ziwai chinhu ichi vateereri, haisi hama yenyu yakafa yamuri kutaura nayo, asi mweya wauya nezwi rehama yenyu yakafa, kana kuti muchimiro chehama yenyu yakafa. Ndipindurewo mubvunzo wekuvateereri. Vanogara vachiti imi munoti vakafa vanobva vafa kuti fi, havana chavanoziva. Kwainga mubhaibheri Samueri akadeedzwa 1 pang'anga naSauro. Ibvai mangopindura nemavara mashoma. Uverenga vhesi yazvakazarurwa 16 vhesi 14 kuti nyaya yacho ibva yapindurika. Zvakazarurwa 16 vhesi 14. Nekuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo, inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari Wamasimba Ose. Hanzi mweya yakaipa inoita zviratidzo, zvakafanana nekunoti inogona kuuya muchimiro chemunhu akafa, ende inogona kuzviita kumadzimambo. Mambo akaenda kun'anga kana kusvikiro kana kumupostori wenhema kana kumuprofita wenhema kana kumuvuki, anonosangana nemweya yakaipa yauya iri muchimiro chehama yake yakafa. Saka hasi Samueri. Saka mweya yakaipa inogona kuuya sehama yakafa, inogona kuuya semupostori waKristu, inogona kuuya semuprofita, inogona kuuya sen'anga. Mweya yakaipa inogona kuita izvozvo, asi vavariro kunyengera. Saka vateereri, pamubvunzo watinoramba chisangana nawo kuti inga Samueri akatodeedzwa 1 pang'anga zvirimo mubhaibheri, mhinduro iri kuti haazi Samueri. Mweya yakaipa yakatora chimiro chaSamueri, ingati resemblance, yakatora chimiro chaSamueri. Saka pakuonekwa vanhu ana Sauro vaiti ndiSamuel, asi haazi Samueri. Regai tinzwe kambo vateereri tigoya tienda pamberi. Yes. Mambo aripo pamsuo, iye wafa pamchinjiko, asi unouya zvino kutora wakewo. Pamsuo, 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 undepo pamsuo, anouya, anouya, unde ari pamsuo. Zvioneso zvekuya zvino zviri kuitika, toona nekukasika musi wakanaka. Pamsuo, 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 undepo pamsuo, anouya, anouya, unde ari pamsuo. Musanangise pasipo kuti kusine dambudzo, dakara muponesiwo auye pasipo. Pamsuo, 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 undepo pamsuo, anouya, anouya, unde ari pamsuo. Ndizvo mupasiro ita, tichagara nekugara, kufa kuchawa kusafa, haiperi nguva. Pamsuo, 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 undepo pamsuo, anouya, anouya, unde
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Mwari anovenga kunovhunzira. Tatiri kutarisa kuti nemhaka yeye Mwari achivenga kunovhunzira. Tikaona kuti chikonzero chikuru chiri kutaurwa naMwari ndechekuti pamunonobvunzira munonosangana nemweya yakaipa. Mupfungwa dzevanhu vakawanda vanoti kana tichienda, pamwe pacho vanoti tiri kunotaura nevakafa vedu, pamwe pacho vanenge vachiti mweya waMwari tiri kuenda kuchechi. But pane zvinotaurwa nebhaibheri pamusoro pevakafa. Chii chinomboitika kana munhu afa? Muparidzi 12 vhesi ya7. Muparidzi 12 vhesi ya7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Pakasikwa munhu pakabatanidzwa muviri wakabva kuvhu nesimba rekuraramisa mweya wakabva muna Mwari. Saka ndouri kunzi namuparidzi panofa munhu zviri izvi zvinoparadzana. Mweya uchidzokera kuna Mwari, muviri kuvhu. Handiti vazviona. Regai uone imwe pfungwa inonobuda pana muparidzi 3 pavhesi ya19 kuenda kuna 21 kuti panofa munhu. Toda kutione kuti panofa munhu zvinofanana here zvineni kuti munhu anga ari mufundisi, anga ari mudhikoni, kana kuti yanga iri n'anga. Mafiro acho zvakasiyana here. Muparidzi 3 vhesi 19 to 21. Nekuti zvinoitirwa vanakomana vevanhu ndo zvinoitirwawo mhuka, zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Mufiro wemunhu ndiwo mufiro wemhuka, zvose zvine mweya mumwe. Munhu haana paanopfuura napo mhuka. Zvose zvinoenda kunzvimbo imwe, zvese zvinobva pavhu, zvese zvinodzokera kuvhu. Ndianiko ungazive kana mweya wemunhu uchikwira kumusoro, kana mweya wemhuka uchiburukira pasi kunyika? Hanzi pakufa. Nekuti muviri wemhuka pakutsakatika kwawo unodzokera kuvhu. Mweya, simba ranga richiraramisa mhuka, rinotorwa naMwari. Ndo mafiro anongoita munhu. Saka hapana munhu anogona kudhiklaya kuti mweya wenganga iyi waenda pasi nemutumbi, mweya wamufundisi wakwira kudenga. Pakufa mweya wese wenganga, wemuroyi, wamufundisi, waeredha, womudhikoni, yese inongobuda zvakafanana. Isimba rinoraramisa rinotorwa naMwari. Mweya uyu chii pastor? Mweya uyu isimba rinoita kuti munhu ararame. Ndo inonzi breath of life kuna Genesis. Ipapo ndofunga ndo pane hondo tichazombopagadzirira chidzidzo, because pari kutonzi mweya unoenda kuna Mwari kunoto nemuteereri zvinari kubva kuti zvirimo mubhaibheri. But hakusi kureva kuti waenda uchiziva. Inzwa pana mapisarema 146 pavhesi ya 4. Vanototaura kuti bhaibheri karinototi mweya unoenda kuna Mwari. Iyo iri shuwa, asi toda kuti tinzwe kuti unoenda nepfungwa here mweya uyu. Pana mapisarema 146 pavhesi ya 4. Unoenda uchitoziva here kuti uyatipineni panapa. Tomboti vanhu vangofira paaccident pamwe chete murume nemukadzi, vanga vachienda kuchecheso kuti uyatifambeni kuno kuti ubva wanasvika kuti Mwari tauya. Zvatoda kuti tinzwe pana mapisarema 146. Mweya wake unobuda, iye ndo kudzokera pasi pake, nezuva iro mano ake anopera. Iyi imapisarema 146 vhesi 4. Saka pafa munhu hanzi mano, kureva kuti njere, kufunga kwake kunobva kwapera. Saka munhu kana afa haachaziwe. Chabuda mari chichienda kuna Mwari isimba raimuraramisa. Saka pamunoti paya taenda kunotamba mubira, tikataura nasekuru, tikataura naambuya wakafa, havasi ambuya, haisi hama yenyu yakafa yadzoka. Aiyo. Ndo zviya zvanzi kuna vakorinde, mweya yakaipa ndo inosvikogara pamuzukuru, inosvikogara pahanzvadzi, yotaura semunhu akafa. Asi chinozoita manje kuti vanhu vanyengereke. Handiti vazoona, because mukaenda kunoita zvemudzimuka, munoona mashiripiti achiitwa. Ende munobva matonyatsoona zveshuwa vakafa vanoshanda. Handiti vazoona. Mukaendawo kumaprofita asiri aMwari, munonoitirwa mashiripiti. Mukaenda kumapostori asiri aMwari, vaya vanga vachinzi vanozvititiri vapostori vaKristu, munonoitirwa mashiripiti. Asi saJehoshafati unofanira kuona kuti paitwa mashiripiti asi hapana Mwari panapa. Zvaakaudza Ahabhu paya achiti hakuna here muprofita waMwari. Kana uri mwana waMwari unofanira kuona kuti panapa pane iri kutambika. Pamwe pacho havatodi bhaibheri. Unotoziva kuti
handiti wazviona. Saka chii chinozokubatsira manje kuti uchengeteke pakunyengera uku kunogona kuitwa kun'anga, kumasvikiro, kuvapostori, kuvaprofita, kuvavuki? Chii? Handei pana 2 vaTesalonika 2 verse 9 kuenda pana 12. 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 to 12. Uone, toda kuti tione vateereri chinoita kuti munhu kana waenda kunzvimbo dzese idzi unobatikana, udzoke uchiti isimba raMwari kunyangwe zviri zvenhema. 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 to 12. Right. Kuuya kwake kwakaita sebasa raSatani nesimba rose, nezviratidzo nezvinoshamisa zvenhema, nekunyengera kwose kwokusarurama kune vanorashika, nekuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari anovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema, kuti vose vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Panapa pari kunzi pane vanhu nokuti chero akauya kuchechi anouya hake asi chokwadi chaMwari haachifarire. Handizvo zvaainga. Zvokuti chero chikadzidziswa aka haabve ipapo akazvimisira kunochirarama. Saka anenge ainge pasi. Kune vamwe vanongo unoziva kuti kune vamwe vanoti chechi yenyu mavigirai yakaita amai nini wangu. Zvekuti chaari kuwira kuchechika kusikoigwa. Umwe anobva ari kana uchida kuroora mukadzi akanaka enda kuchechi iyi. Chaari kuvinga kuzotsvaga mukadzi wekuroora. Haasi kuvinga kuzoita chokwadi chaMwari. Saka kune vanhu vakadaro vekuti chechi ane zvaanoidira, zvaanoona maadvantage ayo, chokwadi chaMwari haanei nacho. Saka munhu akadaro iyeye manje kana akazoenda Mwari anomuregera achirasiswa nemweya yakaipa, because agara hana hanya nechokwadi. Saka kana vavakuita maminimini avo kuti Satani amunyengere, Mwari anorega munhu akadaro achinyengerwa. Ndosaka uchiona vamwe vanhu kuti chero adzidza sei haadi kubuda muzviprofita izvo zvinonyengera zvekuti vanhu vese mune muchinyatsonati apa kutsotswa apa patsotswa muda andivazvo. Saka vamwe vanobva vangomira neye kuti wapostori asi chero kuine kunyengera kuri kuitika ikoko anenge akamira. Why? Ndo ari kunzi naMwari, Mwari anozongotendera zvakadaro. Chasaka Mwari abvume kuti iwe uti ubve ikoko uchiti muapostora uyu ndewaMwari, kuvenga kwako chokwadi iwewe pamwoyo pako hauna hanya nechokwadi. Saka Mwari anokurega uchivhiringidzwa nemashiripiti aapostora. Handiti wazvionaka? Saka chinhu chakakosha vadikani kufarira chokwadi chaMwari. Kana uchichifarira uchishingaira kuchiita ukaenda unogona kuzona kuti mupostori ari panapo haasi waMwari, muprofita ari pana haasi waMwari. Zvekun'anga chero ikaita mashiripiti zvekuti anotaura nyaya dzake akagara papfumo. Hatiti waitaura nze aitora chipfumo chipfupi oti kwakagomara kuya ndokoodai pasi, iye otaura akagara kunobaya kwacho. Achitotaura achitotarisa uko aitarisa uko. So chero adaro, but iwewe manje kana uchifarira chokwadi chaMwari unoti aita hake izvozvo asi haasi waMwari. Because muprofita akasvika kune imwe nzvimbo akati ndiri muapostora waMwari, ndiri muprofita enini. Saka kuti muone zveshauri ndatumwa naMwari munharaunda menyu, chibikai sadza. Vandobva wabika sadza asi musabike usavi. Ndobva sadza riya rapakurwa, zvikanzi rapakurwa chindipai mvura ndigeze, ndokugeza. Vari kugeza muapostora waMwari. Ndobva ati usavi hwacho manje chicherai mazimbe emoto wamabikisa sadza. Ndobva wachera mazimbe emoto kwakuisa mune imwe mbiya. Saka aita akatimba musuwa wesadza achitaura navo nerumwe ruoko onhonga zimbe remoto riri kutopfuta. Akaruma sadza orumba zimbe remoto, akaruma sadza orumba zimbe remoto. Apedza so kwakutondipe kapu yemvura kwakumwa. Vanhu vakati saka vanhu vanenge vachitika taona simba guru raMwari, tatumirwa mupostori waMwari, tatumirwa muprofita anodya sadza nemazimbe emoto. Saka Bhaibheri riri kuti kana uchifarira chokwadi chaMwari, chero apedza mukonde nemazimbe emoto, but unogona kuona panapa pane mweya usiriyo panapa. Handizvonaka. Enda pana zvakazarurwa 12 vhesi yavo. Mataura amuri kuita uri kubva maita kunge zvinonzi vanhu vari so easy kubhita.
kunge zvodzi vanotenda fanika nyaya yamapai musabva madaro vanhu kuti mubva maitonge vanhu kastori verenga zvakazarurwa tikurufudzwe. vanhu vese vanozviona pasita kuti zvaade zvemanga verenga unzwe zvakazarurwa tikuruvhesi ya4. rumhinda rwayo rwakakweva chetatu chenyeredzi dzekudenga ndokudzikandira pasi panyika. shato iyi ikamira pamberi pemukadzi wakanga ozvara kuti iparadze mwana wake kana azvara. Panapa parutaurwa pasatani paakapanduka kudenga achipandukira Mwari. Yes. Anonzi muswe wake wakamona 1/3 yengirozi dzaMwari. Yes. Saka Satani paakadonha kudenga akadonha akanyengera 1/3 yengirozi. Yes. Dai taizoverenga kuna zvakazarurwa 5 pavhesi 11 inotaura kuti ngirozi dzaMwari oye inoti zvana zviuru zvemazana zvakazanirana. kureva kuti ngirozi dzaMwari mabhiriyoni nemabhiriyoni. Handiti wazviona. Saka Satani kana akatora 1/3 yemabhiriyoni akawanda kudaro kureva kuti akatobva nemabhiriyoniwo. Ndizvozvo. Handiti wapabataka. Engirozi chiverenga manje vaHebheru 2 vhesi ya 6 na7 unzwe. Hebrews 2 verse 6 na 7. Asi mumwe wakapupura kwazvo pane imwe nzvimbo achiti, ko munhu chinyiko zvamunomufunga, kana mwanakomana womunhu zvamunomushanyira, makamuita muduku zvishoma kuvatumwa, mukamushongedza korona yekubwinya nokukudzwa. Saka ari kuburitsa pachena kuti munhu pakusikwa kwake akasikwa ari inferior kungirozi. Akasikwa aine masimba maduku pane engirozi. Yes. Saka pobva pabuda ndiwo uri kutika munhu angabva atonyengereka here mukoma. Saka indiri kuti panapa bhaibheri riri kuti Satani paanga achiri kudzidzira kunyengera kudenga akanyengera mabhiriyoni engirozi. Handitika achiri kudzidzira basa rake rekunyengera. Alright, achiri kudzidzira. Akanyengera ngirozi dzakangwara dzine simba kudarika vanhu pakusikwa. Obva anyengera mabhiriyoni adzo. Zvino iye zvinezvi atoone experience yekunyengera. Hatizive kuti paakadonha kudenga makore mangani, but paplanet Earth bedzi ane close to 7,000 years. Dzekudhira nevanhu achinyengera vanhu vakasikwa vari pasi kwengirozi. Saka iwo kana aine ushasha hwakadaro hwekunyengera mabhiriyoni engirozi, chii chinomutadzisa kunyengera munhu? Aiwa, munoza panaitaura pasa. Ndaanchiti kunyengereka kuriko. But munhu ungabva watoenda here woti aiwa wedu enda kuita zvekunamata ndakuenda kwakati nekuti vakadya sadza nemabvunze. Ndaandingopa semenzaniso kuti unoziva kuti chii chinodariso? Chii chinodariso? Ukaverenga James 2. James 2. Jacobo 2 pavhesi ya 10 inoti kudii? James 2 vhesi ya 10 iri kutiyo panapa. Nekuti munhu anochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete wava nemhosva kune yose. Unoziva kuti vanhu pakunamataka kune vamwe vanoti bhaibheri kana rikadzidzisa so chimwe chinhu haana dambudziko nayo. Ndosaka uchiona kune varume mudzimba mudzimai wake waakachata naye ndiye ega. Haiti upombwe haita sei, asi pakudya anonovhiringika, anodya mbeu. Saka munhu akadaroka anoteerera Mwari pane zvimwe haadi. Saka chinozoitika manje ndechekuti nekuti haafarire chokwadi chaMwari chese, mweya waMwari unosuduruka kwaari. Saka kana kwauya anodya sadza nemoto uya anobva avhiringika. Because kana akavhiringwa nembeva, handiti wazviona, uyu wemazimbe emoto uyu haatombomire paari. Uri kubata zviri kutaura. Kunamata kunoda kuti zvese, haikona kutsvaga pari convenient chete ndopoonamata pouteerera Mwari. Saka ukasava nehanya yekuteerera ndopanzi Mwari anotumira mweya kukanganisa kureva kuti Mwari anobvisa influence yake ongokusiya wakadaro. Ende saka even wakasvika grade 7 unotsotswa. Hazvine kune vane madhigiri chaMwari vari kuteera zvinhu izvi. Nedigiri so kunoza digiri rokuti zvinhu zvaigona kuchikoro so vanasema kuti wazviburitsa sei iwo achiburitsa but panyaya anovhiringika so unoona achitoombera aripo so pamberi pesvikiro. Handizvo verenga Mateo 19 tipendere nyaya. Ndakona ndabata here zvamuri kuedza kutaura patiri kuti Mwari anovenga kunobvunzira. Nyaya iri kubuda ndeyekuti pana akabvunzira kun'anga, Mwari akasvotwa akanzi unofa.
Ahabha aibvunzira vaprofita venhema akanzi unofa. Ndobva taona nyaya dzacho dziri kunoratidza Sauro akanofunza svikiro. akafa. Ndobva taona kuti nyaya idzi chiri kuitika ndechekuti pari kunobvunzwa especially kun'anga nesvikiro chinenge chasvika mweya wakaipa. Right. Bhaibheri ndobva rati kuna vakorinda hazvisi kugumira kumasvikiro. Kutsotswa kwakaita Ivhi kuri kuuya futi kunyaya dzekunamata. Mweya wakaipa uya wosvika kuvaapostora venhema wonyengera futi. Saka pari kuzoitika nyaya sei, pari kunyanyaita dambudziko ndepekuti chiri kukonvinsa nemamiracles aya kana kuti chiri kuita mashiripiti mweya yakaipa ndo pari kusvota Mwari. Saka ndabata Right. Asi mweya yakaipa yacho manje inowana zviri nyore kunyengera vanhu because havadi kuteerera mirayiro yaMwari. Bata Mateo 19 verse 8. Mateo 19 verse 8 akati kwavari, nekuda kweukukutu hwemwoyo yenyu Mozisi wakakutenderai kurasha vakadzi venyu, asi kubva pakutanga zvakanga zvisina kudaro. Vamwe chinozongoita kuti Mwari avasiyeka kuoma kwemwoyo, because munhu anoramba akangooma bedzi, chero adzidziswa anenge akangoomesa mwoyo wake. Saka Mwari anozongokusiya, ende kana akusiyaka unogona kutoona zvichikufambira mubhizinesi. Zvoita kunge ndiMwari ari kublesa. Izvo Mwari akangoti no, kaomero kamwoyo wamai ava nekaomero kamwoyo wababa ava chingosiyai zvakadaro. Saka iwe unoona zvichiendeka wofunga kuti ndida Mwari. Saka uchiona vanhu vachitosumuka achiita matestimony, Mwari ari kundikomborera, Mwari ari kublesa, Mwari ari kublesa. Izvo Mwari akungoti neukukutu hwemwoyo chisiyai zvakaita sei? Zvakadaro. Saka chindibatsirai pamubvunzo uyu. Muri kuteere kuvateereri dai zvaigoneka nesimba raMwari vasiyana nekubvunzira, kungave kun'anga, masvikiro, vaprofita venhema, vavuki, mapostori. Muri kuteere dai kuri kuti vanzwa chidzidzo ichi zviri kuda kubuda apa ndezvekuti tsikai inovengwa naMwari. Ngavabva vati Mwari ndibatsirei handichadaro. Siyanai nayo vateereri, Mwari atibetsere. Kana paita mibvunzo siyanai nayo, muteedzere zvinodiwa naMwari. Kana paine vari kunetsekana vane mimwe mibvunzo panyaya idzika, patibatei panhare dzinoti 0775 460 175. Todzokorora 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi, tigosangana muchikamu chinoteera. Ndouya kumchinjiko ubofu neurombo, handidi chimwe chiro asiru ponesoro ndosimbi rakunemwi nyenye pakalvari dinofu kama pasimu mundipo neseini Jesu ndo nochemera moyo wangu waipa Jesu wataura ndinozo kuchenura ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari dinofu kama pasi mundipo neseini ndapazve sekunemwi zviro zvese zvepasi moyo nemuviri wenyu narini ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari dinofu kama pasi mundipo neseini ndosimbira kunemwi mune zvidzidzo zvenyu zvinonda
nyenye iyo nyenye dino kama pasi ndipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa birikura na Jehova ndosimbira kulemi iyo nyenye dino kama pasi ndipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa biriku na Jehova ndosimbira kulemi iyo nyenye dino kama basi mundipo neseini ndosimbira kulemi iyo nyenye